guys. Show us that you love diaries, guys. Show us that you love the stories here. Totenda Molinox, good to see you. It has been long, hey? Queen Mawile, how are you? Charino Chidanda, what is it? Rapo, Nemo Matthias. Okay guys, item chidedza vamwe guys tikasvika pa500 tobva tatanga guys. Item chitega vamwe tegai vamunoziva vasati vauya vana leto vasati vauya vana hidha marwei mavvip havasati vauya guys. Flosi kantodo handina kumuona mibhara vekubasa akandizivi. Joylin Kim munaiwa hasati ndavaona guys. Item chitega tione kuti munofarira diaries zveshua zvinoitwa pana pamunosvarira. Item chitega vanhu guys. Maswera sei mamuka sei manheru muri sei guys kwamuri salibonani dumela madegwana budhi muri sei jeki muzindi zviri kudidi. I hope you are okay guys kwamuri ngatichitenda kuti mese vakakwana tasangana zvakare nhasi mande kudai so guys. Right, item chitega vamwe guys tifambe nebhora because tine nyaya dzinenge dzakati wandei dzinenge dzida kuuya madiaries zvokumuudza kuti aiwa iwe chigozouya musi wakatika nhasi dzakwana havadi kuzviwa vanenge vachida kutongopinda ipapo kuti aiwa ndakatotanga aiwa ndida kukwana ipapo. Saka imi guys item chingotega vamwe tikurumidze kusvika tiri 278 now and let's get to 500 and then we can start. Help me by sharing the live. Item to share live guys. Item to share live. Item share the live guys. Kuti tikurumidze kufamba nebhora. Share the live. Suduru kai ndikuda kuona picture hiyo ndimaita kudzwa. Andisi kuzati nemakaye picture yoyo ichiri papapa. Handisi kuziva isi tikutadza kwidza padenga saka takakumbira baba yokuti vatikwidzirewo picture yayo musitting room padenga. Zvino takangomirira zvayatove ne3 days yakangogadzikwa ipapapa takatomirira kuti ikwidzwe iswe mudenga. Ivo vavaisa picture yavo ipapapa yotogara iri papapa nayambunta zviti hesi Ela muchokoti Ela wave pano Ela watera wave pano. Right, pano unodzidza munin'ina pano you learn a lot of things pano unodzidza munin'ina unodzidza pano guys. Itai muchideedza vamwe tapa 300 time muchideedza vamwe semini wao muchideedza vamwe imi ranzi kwerini mandona here esi tikanditendeka istole uri seiko wangu uri seiko mastole zviri seiko vastole anditika. Right guys, imi muchideedza vamwe kandi gai ndifana kudaritsa announcement andinawo panapa. Announcement yekutanga yandinayo ndeyekudai so guys. Tine mumwe wedu mudiaries mwana anditika ari kuda kupinda muchato muwanano musvitsa tsvene anditika. Saka ari kuita mapata anoitwa nevechidiki emazuva anaya ekuti kana uchitanga kuita kupinda mumba unenge uchida kudii kuudzwawo nekurayigwawo navamwe nekudididi handiti. Asi regai ndirege kutaura zvakawanda nokuti zvinhu zvaari kurongerwa nemabhururu ake nehama dzake iye asingazivi zviya zvamunoti pachirungu surprise party handiti. Saka ini semutaura changa achitaura ipapo handitika takapiwawo chimukana wokunzi sisimeli chidedzaiwo mamadiaries nokuti sidiaries ndopedu ndopatotambira akwanise kudii chiinviteiwo mamadiaries akwanise kudii kuuya anoda handika. Saka information angangokupai ndeyekudai so vari muGauteng vari muJoburg handitika vanoda kuenda kunosapota mwana uyu mumwe wedu handitika please pane idzi dzemudzimba idzi handimaona dzevana kupinda muchato idzi ndibatei tione kuti tiri vangani handitika vanenge varikowo. Dadzirai matizha kuri sei tione kuti muri vangani vanenge vachida kuenda muJoburg. Hakuna mari inobhadharwa handika kungonosangana kwatesha tichifara iwowo semunhu adedzwawo uchi kumapata unoziva kuti ndeye munhu anoda kunopindawo pai mumba chako kungotengawo present handiti. Haungazoendika wakarembedza maoko uchiti kwai ndikuda kuenda kunosapota unongotengawo present yako svatongoitawo pese patinongofamba pai tichienda mazuva ese wozvitengerawo present yako tonoswera zviri tichifara tiri ikokoko handimaona tichijamba maspika handitika tichinakigwa tiriko tichidzidzisana mukada unozodzidzawo uri zvakawanda uri ikokoko handimazviona. Saka kana uchigara muJoburg handitika that Saturday yachona handiti uchida kuenda usina kukuenda zvako musi wa5 July. Is it 5 July? I'm not sure about the date. Let me see. And ndikwanisa kuposta card because ndikaposta card anogona kudaro aripo bva azviona. Saka card handikwanisa kuposta andimuona but you are all invited my diaries and anogara muJoburg muri invited because ndikande card azviiti nokuti surprise anogona kudhumana naro anditi mashona. Saka kana uchida kuenda uri muJoburg anditika
mujobek munharaunda aiwa ndinenge ndiriko ndinenge ndiri mutauri wacho handika uye wamunoti MC master of ceremony ndinenge ndiriyo indinde ndichimudzidzisa musi waya kudana anonzwa guys ndinde ndichimudzisa kuti murume unomubata sei ndinde ndichimutaridza uku kukanaka kakundiko vakacheteka uku ndotoita kutaridzana kuti kana zvezvanenge ndichitaura zvanhasi tinoisha demonstration paya saka tinodai handimona tichidai ndechiesa kumutaridza handimona saka usasarira guys handika musi wa 3 July handika 3 July saka iwewe guys usasaririre handika uyauonewo kuda unoita zvisiri zvochinzi ita so handikuona kana kuti musi wacho ndirikoda pakaipa no phones nerecording zvatiri kuita imomo zvinoperera imomo handika saka iwewo please kana uri mujobek make sure kuti wandibata sisimbe ndoda kuendawo handika tongoti tose handimona tongosvikawo takawanda ini kuseri kundoka ndokupai information ndichagadzira mukauya ndogadzira chigrupu chedu chewhatsapp handika chevanhu vanongoenda kunhingikiri musi uyu toona kuti zvinenge kune zvichifamba sei vadress code tichiudzana ikoko kuti kunopfekwa sei handika zvinenge zvichidiwapo we chako chite kungozotsvagawo present yaunoona yaungamutengerawo yaunokwanisa handika kumutengerawo kana chikwanisa kumutengera fridge its fine kana chikwanisa kumutengerawo TV its fine kana chikwanisa kumutengerawo zvemukicheni poto its okay kana zvaunokwanisa kumutengerawo iwewe handika hungomutengerawo hanzi my haters bring your cameras we are going to search kana takutanga kutamba tichiti atidi tinotosearch atidi kamera paunenge uchidai kamera unenge uchitauri pai nokuti tinenge takatoshama tese musi wachona tese tenge titorona kana nehembe saka kamera yako yoga uchiti puchu ukabata kamera tinokubatazve tikakubata tiri kurova vanhu zvisingaiti musi wayo tinenge tichirova vanhu zvisingaiti kana tikakubata une kamera saka hatisi kuda makamera handiti makamera tinoita panguva yekufara iti tichitamba tididididi tichidzidzisana kasi kana tapinda mumba kuti akuita zvokudzidzisana zvemumba no camera no phones jobek kupi exactly memory ukandibata kuseri manje handika memory musipa mufana wangu iwe ukandibata kuseri ndobva ndachanyatsokudza kuti pakati iko zvino handikwanisa kutaura information because anogona kujambisa andimaona anogona kujambisa saka kuti nditi jobek kwakati hazviiti iwe unozongoya kuseri nokudza kuti jobek kwakati handiti iwona tichi toenda tose saka guys itai muchigadzira tiende kunosapota mwana tinosapota mumwe wedu handika mumwe wedu let's go and tinosapota umwe I know vanhu vekujobek vanosapota pandofamba kazhinji totosangana tiri timu yekujobek handitika vana tembi kosi muriko here uko tembi madhezi ndane time ndisingamuoni panapa ndichambata kuseri vanoda mafaro vasikana ivava handi Lorraine Mukundu where are you uyu tembi bebe abva apinda tembi bebe uyu abva atopinda bebe ndandane time sinambomona abva apinda tembi mafaro uko ndo kwako kakupressure iwe ndiwe pressure managers ndo kwako handitika tinenge tiriko saka anzi kwakafuta kuzenge kuzove liti guys tasara tiri pa 414 famba ine bhora tisvike pa 500 tapa 415 right now hande ine bhora so guys Lorraine Mukundu asandamuona panapa ndo vamwe vanoda pressure ivo vaya handitika vamwe ndevapi Bojo avhura bhodha I am coming shuwa ravhurwa here hanzi tiriko nabrenda aiwa handeizve hau kundokati tichitoda kunojamba zvemaspika kokana muchiti ndozizime ndinochindirira nhembe kana tasvika panguva yejoima imwana ndinoita kadikidiki kamwana kadiki kujamba kusvika apa zvokuti munoshiya kuti ndivo here kana ndodla joy kana ndoita kutsenga joy ndoita kutetena joy munondikangamwa imi guys ndinenge ndatoenzana nezvana zvinenge zviri papo mai mwana tichiita kutetena kana ndikatsamwa chako ndoita kuspina mutara ndichispina mutara ndichisava kumbomudenga munondikangamwa imi kuti imi hanzi location kuseri location uyai ndikupe kuseri mukangouya chiti tikangoti totota kawhatsapp group kedu totanga kutoona tafambisa sei right guys itai tapa 430 sarigwa ne70 people tapa 430 sarigwa ne70 people tinenge takabvisa imbe kukutya ndetiri wakazitoka kuti ngatye kutya ndo masinazve totye kutya hatitombovhunduki totokurira hembe tiri ikoko right hanzi tiripo yes molini handei ikoko tinofara hanzi tikunosapota ani zita handikwanisi kutaura iko zvino ev because is a price saka ndakataura anogona kudara ari pakashinzwa saka handikwanisi kutaura zita handiona handikwanisi kutaura zita tinongoti imi kujobek
Jobeka ina basa chero kaita kupi unongobhadhara 20 rand, chero kaenda kupi 20-15 rand, inoreva kuti ungori muvicinity imomo, saka 20 rand chete transport, maybe 40 rand present yako, then tapinda tonofara nevamwe. Hanzi mukasandidzinga will be there, we wear dress. Pauchakurira dress rako riya rice nyika dzinondopa tobva tatokubata kuti aiwazve iwe uri munhurume hausi munhukadzi. Saka please, let's go and what VIT wanotaronga sei tinde tinosapota chi mwana ushu. Ndadarika mondibata kuseli ndokupai. Right. Point number second ndikira ndinayo kune vari kuda kutenga mota vese vari ku-UK kana vari kuda kutengerwa mota ku-Africa from UK, please ndibatei. Tine Bishop Logistics vari kusupply mota dzainda vediwe. Mota dzainda dzakanaka, ndakaona musono wevachinza Range Rover mai mwana. Andi haisi latest zvaine dzedza kudhara dziya, asi kune ndo handizivi wakatitengawo. Saka usabigwe mari. Kune vanhu manyanya kuuya kuti ndakadeposita mari yemota, ndakadeposita 25,000 simeli kune vanhu vemuno South Africa kwai vechichi hamene vese castles kwai ndikatotukwa ndapedza deposita kuti unodeposita mari kona usingazivi. Saka muri kudirwa nenyaya yekuti muri kungoona mota dzakachipa dzinenge dzichiadvertiswa. Apa mota inenge yakaadvertiswa iri svinhu mbishi, simbi yemota mai mwana yobva iswa price iri pasi pasi yobva kuti ndaiwana. Paunongodeposita mari yako manje vakutanga kutuka maSouth Africans ari rafu. Saka musaenda kumawebsite akadaro andika. Kana wafunga toda kutenga motikari yako, waona motikari yako, you can arrange and negotiate navo kuti ini handikwanise kubhadhara mari yangu kuti yese ndaonawo mota iyo andika tobhadhara chidai. So munhu wekuti tikutaura pajekerera ndi muri kuzviona, tikutaura zvinyaya yeBishop Logistics pajekerere. So vakada kutikawadha tinongodzoka futi pajekerere pano nokuti musanenge achiti aiwa makataurwa tichinzwa kunzi mota zvakadai. So andi muchipostwa chinzwa mudzi mota chisvika sei, ko saka apa zvafamba sei. Kana wapinda mumadhiri, make sure kuti you are straightforward. If you are straightforward, nevanhu vanoshanda newe mune zvakanaka. And even investors basa ravanetsera kasiyana marana machichichi, make sure you are honest muzvinhu zvenyu. Mumwe marana ndimuri kuchemiwa nawo, marana vanhu vachema nemi marana. Muri kuzviurayira business, because the moment you become honest, the more people comes to you vachishanda newe andika wakutoita basa rako zvakanaka. But ukangotenga kuti chitsotsi maexcuse chisinganzwisiki, people they will run away, uchasara usina maclients. And saka veBishop Logistics varipo pano kana uchida mota, truck, mining equipments andika zvese zvaunenge uchida izvo zvakadaro hanzi vane pejeri vanaro iyoyo Bishop Logistics iyoyo. Anomaona unongoona uenda kunona vane mota variety yemotika, wochiona mota yaunoda ivo vanokubetsera kushipa kuti isvike kwauri kuZimbabwe, vanokubetsera kushipa. Anomaona kuti mudi muwane kushandisa mota dzekana mako Zimbabwe. Handitika please tanetsa nemungoti murungu yako inbox ndabigwa mari yenda kadhibwa 25,000 ndakapa vanhu animazviona. Saka please itai kuti tiite zvinhu zvedu zvekuti tinozokwana kuti totevera pano tichiona kuti haufa. Chechi number 3 chiripo ndechekudai. So guys, number yedu yakamira pa 459. Dai vanhu 46 tapa 40 vanhu vasara vatipinde 500. Right. Toita imwe nyaya isiri kunyenyesa nibata zvakanaka. Tiri kunzi mwana wokuhopli uya mwana wokuhopli uyu Pritush uyu mwana wokuhopli watakaendesa kuchikoro uya. Ndakareceive disturbing message phone call yekunzi mwana uya watanga kunetsa, mwana unotiza achida kudzokera pastreet. Saka ini ndichaziva kuti mweya here kana ndichaziva kuti madhimoni ari kumugara, ini mwana uya handichazivi handimaona. So ndikatofonegwa naana Apostle IK kuti mwana watanga kunetsa kumba uko. So vegabe hama tibatsire utoita seiko. Kwai mwana unenge achitiza achinodzokera mustreet zhara kumba ndo yaanenge achitiza. Kuchikoro kwako unoenda wotiza kunenge achiti zhara udanenge abva asina kudya here kumba oenda kuchikoro kwanzi saka zhara yanetsa mwana ari kutiza achidzokera mustreet. So vakandifonera kusurazuro vachimudza kuti handichazi. Ndikati ko imi Apostle imbo muna vatira muchimubata maoko muchinyasomubata pamusoro muchimuzunza-zunza muchiibata pamusoro muchimuzunza-zunza muchidzinga madhimoni muchimuzunza. Handimaona pamwe dhimoni iri rinogona kudii, rinogona kutiza because rinenge ratove dhimoni. Handimaona saka svika unodii anzi mari pick up unotaura navo pure handizivi. Unotenga wega motikari ivo vanokushipira mota unozvitengera wega ivo chavanokushipira chete ugamuchire kupi kuZimbabwe. So hanzi anenge achitiza zhara guys. Saka ndofunga zhara yacho hazvina kunyatsomira zvakanaka sezvo chiza situation iripo iya handimaona. Saka ndandatoti Apostle chiimi chionesai simba renyu apa. Ndandatoti kana zvaru zvaramba ndoenda kuna Apostle vanyuwana vanonzi apostles prophetess vanyuwana prophetess oracle prophetess oracle. Tenda kuna prophetess ndo dambudziko ratinaro iri. Please batsirai, show your powers, itai kuti mwanachi aite zvakanaka. Antimazvona ndokwana ndotoenda ndotona zvino tingadii naimi nokuti mwana uyu wanetseka, mwana watotambura, mwana wodzokera kustreet achiti zhara.
And so maybe we just need to speed up that process yedu yaya tiwane kuti tavatangirawo something, tavacollectira something, tavapa kuti vatange tuckshop yatataura kuti ngavavhure chituckshop vaite, nekuti kana mwana unoenda kuchikoro, imagine guys achitiza achinzi unotiza zhara, zvinhu zvakaoma sei guys. Imagine ari mwana wako oenda kuchikoro, asvika kuchikoro otiza kuchikoro oti ndakuenda mustreet because kumba kunenge kune zhara. Zvinenge zvakaoma. Hatina kuzoopena rice, takangomirira ipo paya, tanga tagumira ipo paya tikati vanhu timbofema. Andika tikati timbofema. Saka tikati ko Samantha ari kutukani ko? Hanzi zidumbu kushaya basa. Samantha ari kutukani? Samantha Mugova. Uri kutukani naye Samantha? Anti Mashona. So hence she needs to continue counseling and support. It's not easy to do. Exactly. Saka nandichifunga kuti maybe that speed up process yekuti vakwanise kushandira vachita chikafu kuda akabhadya porridge. Andimaona akabhadya, kana kuti akabhadya sadza chairo kuseni anenge akaguta. Andimaona hapana need yekuti anoenda kustreet, anenge achinjirei. Ndizvo ndokufunga kwandiri kungoitawo ini njero wakana sadza chairo nemaveji makuseni achienda kuchikoro ndo zviripo. Anditi ndo vakawanda venyapa makakura mchichedza mchifamba netsoka 20 km nechikoro, wadla sadza womwa mvura kana mangai chewodutira mvura. Andimaona woenda kuchikoro. Saka zvinhu zvingashamisa kuZimbabwe zvinesisheni ndiko tinozviziva. Handiti takangowanawo mabasics ekuti vawane chikafu. Andimaona vodya, anoenda kuchikoro akanoshanda akanodzidza. Handiti mazviona. So ndozvandati kuda maybe tikadaro tinogona kudi kuti tivabatsire kukurumidza vanava, because hazvina kumira zvakanaka guys. Mwoyo wangu wakarwadza nesiro, but ndakashaya kuti ndichiti dhimo ndichiti chii zvakabva zvandinetsa. Anoona right, tave pa 490 guys, tasara nevanhu 10, tava 491, tasara ne9 people. Itai guys tipinde munyaya yanhasi. So guys, nyaya yanhasi nyaya yanhasi guys mombomira kutuka vanhu. Isu pana patinobatsira, seems show yedu zviri mudzimba iri kuita overtake, make it or break it, inenge iri kuita overtake mashows. Anditika saka guys murika kuzvenyu zvazviyaka kana tichitsiura munhu tichimuudza tinonza munhu chokwadi asi tinomuudza nerudo. Anditika tisingatuki because pane zvinhu zviri sensitive zvichabuda, zvinogona kubuda munyaya dzatinadzo. Tine mbiri nhasi, tichange tiri pano tine 2 nhasi. Anditika imwe ndeyevakadzi vaviri, handiti imwe ndeyevakadzi vaviri, handiti paita murume pakati, paita vakadzi vaviri, handiti imwe ndiye murume nemukadzi. Tirega titange neiyi yemurume nemukadzi. Handitika tozopinda kune vakadzi vaviri ava. Handitika pane murume ari pakati. Andimazviona vaita kunetsana nekuda kwehonoi kwembolisi. Andimazviona. Saka ndo nyaya iripo. Saka takwana nhamba guys, tirega tichidedza vekutanga tione kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei. Tinzwe nyaya zvisere tiwane kubatsira mwana. Hello, asonga wakanga mapinda tindofona mai manje. Hello, uri kunenzwa here? Ndatasonga kanga nauti ndatini tikufona manje here. Right, bamini varipi? Vabuda vatoenda kubasa. Kuvachabuda vaenda? Alright, no problem. Tinovafonera vari kubasa iko bamini navana basa. Right, chii chiri kunetsa muninga iwe nyatsotanga kutuza pakutanga kwenyaya kuti tizowana kuzibvunza bamini tinoda kubatsirai. Chii chiri kuitika? What's going on? Zima TV. Zima Nigeria. Nigeria. Ndisivi. Tichiri kugara kwataigara uko. Ndakati andipa aishanda. Saka akanga asingandiyarira iwe. Akanga asingandipi mari. Saka asingandipi mari kudero. Akabva paitawo mumwe munhu wakabva ndidii.
akabva andinyenga abva andinyenga ndobadamuda hela ndobva wamuda munhu yauya iwowe nokuti uyu munhu angakunyenga ikupa mari zvindozvalastye ndobadamuda munhu adokunga takangoita 2 weeks or 3 weeks tichitaura friend yangu yauya ikaudza ikaudza mubatani ndopakatangira nyaya dzacho ndobva batani ataura akandirova tikataura nyaya ikapera asi kuti iye tikanetsana mumba unongoramba achimutsurudza nyaya yavadi yakapera inini dzake dzakudhara handimbodzimutsurudzi but inini yatinose murume hongu unonyenga but kana anyenga ngaarege kundiratidza ndakambozvibata pekutanga kubva ndiri kuzimbabwe ndikanyarara izvi futi zvekake chituwa unondiratidza okay ndopakatangira nyaya yacho ipapo saka iye asingakupi mari yake inenge ichindepi handipi mari unachipa vakadzi vake vavo vanoda kuwana vemameseji ake aitaura nawo nhasi ndomubvunza zvakanaka naye batadi abva kubasa makuseka naye batadi ko zvaunoita inozviitirei abva atanga kuseka ndikati kounosekei ndikati ona mameseji andaitaura nemusikana wako akatanga kuramba akatanga kupopota akati kana uchida kuti tiende kumaprofita handi ndikati handi ndobva ndamusira mvura yogeza ndobva yageza ndobva tabuda tikaenda kumaprofita kuya taenda kumaprofita zvikanzi nhasi hatisi kudii hatisi kueresa modzoka mangwana saka kumaprofita mamutidanodinoitei kumaprofita ari kuramba kuti machatsi andasendedza nemusikana wekuti vaitaura vese vari vaviri ari kumaramba namba ndakazitora mufemu nake iye madhira akaita nekuti handena mukomana umwe waakataura naye kuti mukomana uyo ataure senge musikana wake vakundiconfusa inini manje saka maprofita angachifanwa kunokonfema kuti zvichokwadi maitaura kunoona pamweya ozvati pai hanzi kumaprofita orai iye unoda kuti tiinde tiri 2 inini ndiri ndoga hadi kuti ndiinde saka kana tikaenda tiri vaviri ndingasvika ndichinotaura kuti madzimai munhu wamwari baba vanoni madzibaba vanodai hazvitauriki zvechida ndiri ndoga orit okay saka makamboenda maprofita mose mumaprofita amadzibaba zvino hana kusvaka kudzitaura here kumurume wakuti mukamajemu makamboura takaenda kumaprofita patakaenda kumaprofita tichinoeresewa ndofunga ndakambokuudzai kuti takaenda kumaprofita akasvika akaudzwa kuti baba hamuna rudo nemhuri yenyu ndozvaanongosvika achingoudziwa but iye kana akupopota akuita zvaakumuudza kuti batadi remember maprofita akati zvakati nokudza kuti hauteererisa manguva orit saka iwe paukamboita zvawakaita paukanyengwa paya uchida uyu angachikupa mari uyu pamakaenda maprofita ndakuudza here babatadi kuti mukadzi wakanyengwa wakaura haana kana dekuti ndakavata naye munhu uyu hamuna kana kuti akambobata zvangu rangu kana kuti ndakamboisisa anotaura orit zvaingova zvokutaura pafoni orit taingova kutaura pafoni nemafoto atakatogwa chete ndobva zvapera zvakadaro mafoto acho mafotozi awo hamena kuti makatogwepi mapikicha aya mafotozi takatogwa tiri kutauri tichidouya kuolivheni ikoko kuna nasisi vangu orit ndobva wasangana naye ndobva matogwa mapikicha ndaitoti ndoda kuenda kunoona vanasisi vako ndikati kuti ona vanasisi vangu hazviiti wanga wamunza kuti nemurume waitozviziva bcause inini chandakamudira ndakamudira kuti andipe mari sisi vangu vari kumusha vaindipa presha achiti ezvichero mameseji avo ari mufoni vangu vachiti mwana wako unopfeka hembe dzakandambuka kuita sei asina mai kurarama unerera iye ana mai izvisera ziro musumwe vakakumbira 300 batadii sisi vatokaenda kumbira 300 ndovanomutengera mwana zvimabhutsu zvakavhara iko zvinezvi kwakudii kwakutonhoka ndomuningira nezvimasoko unokudza kuti handina mari saka anoda kuti ndidii saka iwo nemwe mwana wako ari kugara nasisa kumusha saka iwo ukaita hwani nababa atadi saka baba atadi havasi kunzwisisa kuti havasi kuda kunzwisisa kuti wakasiya umwe mwana kumusha uku une mwana wako kuti orit mira ndikudze nezvati paakandiwana handiti inini handina kuwanikirwa muno musouth africa ndakawanikwa kuzimbabwe nabatadi achizwa kuti ndine mwana wangu akati maitadi tikaita dhiri redu tiri 2 infact tiri 3 nasisi wangu ane mwana wangu kumusha uku handiti zvikanzi nabatadi inini maiguru kuti iko zvinezvi ndimudze vabereki vangu hama dzangu kuti mukadzi andakawana une mwana hazviiti ngatimbozvivanzai kusvika maitadi adi apona
then kana apona hapana nje kuti muroora ndichamudira vanechi nebaba nevakavanza tiri riya handiti ndikadaona kuti kana munhu unoda kundiitisa uyu kuvanza mwana wangu andakaita ana achikona unochengeta wake mumwe wangu akavanda ndizvozvo handiti izvi zvindomuza neabatani mwana wangu afanga aenda kuchikoro muna January kumusha but nanhasi asati akuenda kuchikoro nenyaya yekushayiwa mari mai vachiti vakawanikwa murume wacho pasina zvanoita saka mari yacho uyu wakanganyengwa nayo kakavaza kupera mari waindipa orai pa2 weeks idzodzo wakatokupa mari pa2 weeks idzodzo akatokupa mari ndikatenga hembe dzaanotoziva iye but iye hazizivi hembe dzakatengwa nemari yeumwe murume right dzisiri dzangu ndichitengera mwana even chero kana muchida kuuya nesaturday kuno nana mai Elvis nana mai Taku bouya kuno nese mari transport watikwai uchakukwidza habeno kana akataura nemi ina hanga ndikwidzi ini ndiri kure zveni handisi Cape Town saka unondikwidzipi ini handisi muCape Town kaini ini ndiri kumberi kweJoburg ndiri kumberi kweJoburg handisi muCape Town ndina ndiri muCape Town ndaiuya asi zvandinoita ndinogona kutsvaka ndina mama vangu vakuru vari muCape Town vanogona kutaura navo kuti vauye vataure nemi vagare nemi pasi isusu hatisi Cape Town tiri muPretoria muri muPretoria umu ndafunga kuti muri Cape Town aiwa apa Pretoria padhuze tichaita plan ndona kuti zvinofamba sei haisi nyaya yakozi ivo vangu ati uri kuda kuti hama dzangu dziuye then hazvanzi yake vatete vake hazvanzi vake iye hazvanzi yake vatete vouya vanasisi vangu varipo potaugwa nyaya iyi kana ichipera yodii yopera kutaugwa inotaugwa but inini chanditi ndadi ndechekuti imba yangu iputsike chinhu chandinoda inini murume wangu muda ndinomuda but iye handidi alright iwewe nyaya yekugara uchingoteretsa uchingomwa mushonga wamakosho last time ndakafonegwa nemurume wako wamwa mushonga wamakosho kune uchida kufei ndichida kufa kuti ndimuratidze kuti ndinomuda ndona ndeida kumupruva nazo izvozvo zvino kana ukafa kacho zisara chizviona sei kuti unozviziva sei kuti zvafamba zvakadii ndatomuvhurira kuti iye afa asara achiwana iye musikana wake wanoda hei nerimwe saidi but kana ukafa kako mwana wako yari kumusha saka nozozitambura kusvika papi zvinenge zvangofanana vakoma ndiri mupenyu urongotambura ndafa futi urongotambura zvangofanana kozi apo ana help yandinomupa zvemi then zvingoti ndine murume ndakazviwisisa pandakadana neuyu akati mati andiwandirwadzisa chichi umwe wangu sadaro chichi tikataurana tiri vaviri ikasvika kunana mai Elvis kunana mai Taku ikataugwa nyaya yakadii ikapera asi tikanetsana mumba unopopota unokuudza kuti iwe wakazonyimba nababa mingi hechimwe chakazodai chikadai unokuudza kuti ndosaka wakamitisiwa nekuti wakapusa ndikamuudza kuti ine handina kumitisiwa mwana ndakawanikwa ndikazvikonewa kozi ndandichiri mwanana ndikasiya vanasi zvangu vakanditora zvokuti ndevavasina kunditora nepamwe ndichingova kunzimbotodzarika ndiripo pamwe tadiidezvo zvasiri wakwariwe murume wekutamba ndozvandomuudza saka iwewe sofa wanyengwa nevarume vangani vasiri murume wako nokuti wanyengwa nevarume vangani vasiri murume wako nokuti murume wako akambonditi musi yanzi waenda kuvarume ukasiya mwana kwa waenda kuchikomba ukasiya mwana ane munhu musi wandakasiya mwana handiti wakauya mumba makuseni achibva kubasa iweekend kai inini ndiri mukadzi murume wangu unokwira asipo usiku Monday to Friday atinoshanda usiku ndinoye kuda murume ini zvakana murume wati weekend aunoshaya wanguva nemukadzi wake unokuda waenda kumafriends ndonaabatadi sezvo achirega ndikubikire chikafu ogegeza wovataneni kazimbomura ndoda kumbonodla kwazvini nefriend yake inini chandamubikira achidi unoda kunodla kumafriends ake ndikati alright chimboitai tini tione ini musi handina kumbomwa mushonga ini ndangonanga ndina chipepa changu chimakosho ndikatenga nemazimba angu efaibo ndikazvidlira mazimba angu aide kutamba netsotsi chairo kudati kutamba netsotsi chako saka wakavhura chipepa chako ukarasha mushonga ukadla mazimba kwakazodzokerera kumba mushonga muchipepa chemazimba ndikatora ndikanokanda kutoilet ndobva ndadzoka ndikatora chisefu changu ndikaisa muromo ndikachipucha ndikaisa mafuro pasi ndobva ndavata zvangu pasi kuti asendamwa mushonga ndisina ndakatoona kuti munhu unondida here unondida kana paitika problem
yakakura seiwo iyi kachiti iwewe haudi mai vangu achiti ndikamubvunza ndikati ko wai uchiti hatidi mai vako zvikai kubva zvawakatenga hembe dzemwana wako pane here wawakavatengera ikati inini hembe dzemwana wangu handina mari yakako saka hapana need yekuti nditengere mai vako zviketi zvine mari isiri yako iwe ukangondipa mari ndovatengera ndozvandakamunza mari mai vako handisi benzi rekuti ndikapuwa 300 nemurume ndongofunga kundoipedzera yose kumasimba zveni handisi benzini saka iye aida kuti utengere mai vako nemari ipi asina kupa mari handizivi ndozvandaimubvunza kuti unoti nditengere mai vako nemari ipi andatenge koziya handipi mari yacho mumba bva zvakaoma saka iye anoti izvozvi zvenhasi kwaiwa kuda ndizirowo wakamwa zveumwe mushonga kana kuti wakapretendazve kumwa ameno pawaiti ndofazve ndiriniko ameno pane oziva kuti kudiva koma ndakamusembera machati avaitaura nemusikana wake ndobva ndamusembera ndikati zviri mani ndife pane kurarama ndichiti ndoda munhu unoshanda kukurunzwa kunoitwa zveuku moziva nemanhu ndinosacrifica kumuwachira everyday ndichiwacha zvinhu zvake zvaanoshandisa kubasa kwake achida pana pachimuza ndomubvunza neabatadi nhasi unoda kuenda kubasa nechikafu chinobi chipi unondibikisa chimoto ndomubikira chimoto everyday nhasi waenda nechimoto chandinobika ini semurume wangu ndichiti ndobikira murume wangu zvinhu zvaanofarira but murume wacho ndoonokuitira zvisina basa ndio anobva kuti murume wako kumusha kumasvingo kwachiri anobva masvingo zvakaoma ndokwaunobvawo newe ini handibvi kumasvingo ini ndobva kubulawayo ndokwandobva wobva bulawayo hai zvakaoma saka chigirlfriend ichi kwai panyaya musikana aramba kuti asi musikana wake waramba kuti tana kuramba kuburisa misodzi chaiwo kuramba kuti tana jasi wangu waramba chaiko kweye musikana wacho akati kudii anyway isusu nyaya yatiri kuda kutaura naye ndenyaya yekuti ngaaburitse mari ngaakupewo mari mari kuburisa aburitsi ndizuro vakoma vangu vakakumbira mari ndikandokumbirawo 200 rand ndikati mira ndiuze batadi akandipindura kuti handina mari ndikamira ndigoona friday ndikatoovya ndokoziva kuti chero friday yacho akahura haambotumiri mari bcause unohura kaviri pamwedzi pafortnight mari yacho saka anotengei anoisepi chero yazvo mukauya vakoma wakatanga kushanda january mukauya mukaona cherevhini property atinayo mbonatidzise munhu unohura kaviri pamwedzi iye mari yake inoenda kupi mari yacho inoenda ipi ana achitumira kumba kwavo ikoko ndokwaana achitumira chingoti kwaindi kutumira mari yekuvaka achitumira kumba kwavo ari kuvaka inini handiozivi kuti mari iri kutumidzwa ndiye kozi nina chero mai vacho havambondiudzi kuti babatadiwa wazodai even chero mai vake vachida kufonikwa vanobhipa mwana wavo havabhipi kufoni kwangu vanobhipa mwana wavo iwe navamwe nacho munowirirana here hainini vamwe vangu ini handingati ndine problem navo handina kana problem navo even chero vatete hazvanzi yake handina munhu ande problem naye njekomurume wangu chete alright but renti anobhadhara renti kubhadhara unobhadhara chikafu unotenga yasingadi kupa ndeyekuti ugadzirwewo musoro unoti inini maitadi usapfeka matrausi asi teunonyenga vakadzi vakapfeka mabhamshoti ini unondipa usapfeka matrausi okay anochengera futi kuti usapfeka trausi asi achinyenga asi kufamba murodzi ndikangofamba ndikanonoka kudzoka wanga wodonyengwa okay ko pabonde apa pari sei pabonde apa mubedroom pari sei pabonde pakamira sei pabonde hapana problem ari right hake problem hapana chero akati zvakadai ndongomuitira zvese apa zvandisingamuitiri aiwa saka mai unoshorei saka chii chaanoshora mubedroom hapana chandomushora saka iye ndiye unoshorei manje kana chinyima mukadzi kana asingadi anogoshorei saka iye iwo chimuitira zvosinai hapana chandisingamuitiri nichero akati testara yakadai ndinoita hapana chandisingamuitiri asi ndoshaa kuti chanondishora chii andimhurei zvakaoma murume uyu right kuti angave ane data right now pamwe haana data nachitikana umwe edhe pafoni yako iyi
zvino pamwe ndikufunga pamwe ana dhata data obvious atorina chero even mungauya kunoku mukati mainini burisa hembe dzamakatengegwa nemurume wenyu dzinotoverengeka zhinji ndaiti ndikauya kuolivheni uko kuna nasisi vangu ndokwandaibva nehembe iye asingambotengi right ndodiko right manje ndakuita seiko ndokudropa iye ndogona kumufonera direct but ndachida tozvinzwireka zvaanotaura kuti anoti kudi zvondoita sei obvious unongototaura zvaanoda iye asipo aenda kubasa kudai nditaura zvaanotoda kusaidi kwake ma ndati asipo kudai nditaura zvaanoda mira tione hold on tione kuti tingaita metsi dzipi kuti tibate baba batokada ndogona kufonera imwe foni tobisa pane imwe foni tonzwa kuti anotaura kuti chii mira tione Everybody, kutsvaga chati yangu nasisi wako ndo pane namba dzemurume wako ipapo ndo padziri padhuze Let's hope kuti mune airtime inofona. Baba Tadi. Baba Tadi maswera here? Muri pane mapane noise one. Muri kubasa munogona taura. Munogona taura here kana kuti muri matotaka basa? ndiripa ndokwa ina sei? Kutaura. Kana kuti matotaka basa? Hai. Amukwanisi? Ndimota tuenda basa mama. Ndini sisimeli hati mazoenda kubasa ndini sisimeli ndine mudzimai wenyu panapa saka anzi manga mati ndizouya kumba kwenyu ndikati handigare muPretoria kaini kana muJoburg ndikati rega ndibvunze chete muri mumota muri pane vanhu hamunzwiki munosvika kubasa mobva mangotanga basa here handendriko masikati kumba saka ndokufonerai masikati ndisisimeli amuti online aiwa ndiri online ndokufonerai mangwana handimati mukasvika kubasa musvika muchitanga basa handimati mukasvika kubasa muri kusvika muchitanga basa ka muri mumhepo ndosaka musiri kunzwa ndati handichimati mukasvika kubasa mobva masvika muchitanga basa ka aiwa inini handisi muPretoria kamudhuze mekuti ndokwanisa ngoya kudara handisi muPretoria ora chitega ndingokufonerai mangwana ora chap kana kuma 99 ndokufonerai ora chap right so baba Tadi vari kubasa guys hatikwanisi kuti manje tichitaura navo ivo vari kubasa zvotoita munin'ina toda kudai handiti tine one side of the story so far tine one side of the story hatina side rababazi handisi kuti uri one iwewe tinokubatsira sei satanzwa side rababa Tadi zvongonaka muri mose baba Tadi apa iwe apa handiona vachitaurawo zvichemo zvavo iwe utaura zvichemo zvako tichitaura kuti aiwa baba Tadi so mukoma dikumbodai mukadza kuchema nechakati baba Tadi vachitaurawo chitaura kuti aiwa maitadi baba Tadi vari kuchema nezvakati ko apa pakadai ngapaitwe so zvino kana uri one panonetsa manje kana ndiri hani panonetsa tozotaura mangwana kozi inini munoziva ndofuna ndambokuziva kuti kubva paa ndichimbotaura ndikuziva kuti inini murume wangu muda ndinodi ndinomuda
kuti iyo zvaanonditira zvacho. Ai wakati babasadi wakati havashandi Friday handiti? Havashandi Friday neSaturday. Vanozoenda kubasa neSunday. Ya, saka zvina ndivabate Friday. Friday iri right. Takagara pano zvedu dai tobva tabata babatani Friday. Pamwe 36 na data test. Hai, data tokutengerai harisi nyaya. Data tinokutengerai ere meselsia isi nyaya. Alright. Data tinokupai ire selsia haidhurika. Tinokupai. Haidhuri data. Saka vanotengesa huku dzechibhoyi. Ii huku dzeiko dzemabroiler. Mabroiler Saka mari mahwa zvinokuvigirwa huku iwo ndikwa murume achengeti uchidla huku kudaro. Saka dziwi. Hakuna kana chinombouya kuvakoma. Ndofunga kuda dzavangouya ka1 here dzavakabatanidza nefriend yavo vakashare. Okay. Pamwe dzionesa kubuda kubasa kwavo. Kuti hadzimbodhuri dzoita 170 dziri 5. Dzakachipa. Ko saka iwo kubasa uri kudii kuregera kuenda kubasa? Handizvekuti uziva kuti ndikashanda ndonyengwa kwaindovhura. Saka hadi kutoshanda nzati ukashanda unonyengwa. Iwo unoda kunyengwa here wakushanda wewe. Nakuti bayo ukashanda unonyengwa. Nakuti kana ukashanda futi unochengeta hama dzako uga, unochengeta mwana wako uga, tadu unosina chamuoni. Ndikapizwa ndozviri mupfungwa dzakwesu. Ndakaenda kuStein ndichishanda ndikasiya mwana wangu ane 9 months ndichishanda maStein mulockdown asingashandi. But nhasi vakubata yakawanda yekuti Foni yako yatiza volume. Yadzoka wangatiza volume wangabata pane muromo wefoni. Inini ndaisiya mwana ndichienda kunoshanda maStein ndichisiya mwana. Nhasi nekuti iye wakuhora kaviri pamwedzi ine hachazvioni zvose izvozvo ndichisiya mwana wangu ane 9 months. Hachazvioni. Wabhizi nevamwe vakadzi vasingamwachiri matoto ekukurunzi anonhu anoti chu. Zvakaoma ende murume aiwa chataura naye kuti ngarige kudara iwo unowacha matoto anonhu anoti chu. Iye orga uda kunodara navamwe vakadzi. Ndikukuwachira everyday ndichidi unokudza kuti rega kuwacha kwacho ndambokukumbira kuwacha. Ndonhindiro dzake dzodzo. Pakuzokurambidzawo kuningirira kuchanda. Tichataura naye iwo unoda here kushanda kwachasi? Ushanda ndikaraona basa ndorida koza handingati basa handiridi mwana wako ari kumusha achitambwa. Handizvozvo. Ipapo ndo panongomira newe ipapo pakuti uri kuda kufaitira kuti mwana wako ari kumusha awanewo bhutsu nechikafu. Asi nekwakuchizve baba vacho varipo. Manje baba vacho vakasunga. Amene hatizivi kuti vanobuda gore ripi. Ko vakasungigwei izvi baba vemwana uyu? Vaita zvekopa ndo mabvira andakahoita. Okay, aiba kopa. Vaita zvekopa vachitora makopa vachizotengesa kuno kuSouth Africa. Ndopa vakausunga. Kopa habudi zvokumanya. Habudi zvokumanya. Habudi. Alright, saka tosangana saka ndotaura nemi pakati apa pakatosangana Friday yacho ivo varipo ini tiripo toita izvozvo totaurirana ndotatara chototenga nets then toona totaura tose kuti tikwanise kuti mamwe madiarisiwo akwanise kupawo pfungwa dzavo nekubatsirai vanhu vakuri kwamurika nekubatsirai kuti muzive kuti apa papari wrong apa pari right uyu ari wrong apa gadzirisa wapa. Inini urongo hwangu vakoma handisi kuhuramba ndiri wrong ndakareswa ndakanyengwa ndiri mukadzi wemunhu handiti. Ndinozviziva but ndaizama kudii kuzvibatsirawo nekubatsira mwana wangu ari kumusha. Izvizvi mukaona bhegi rehembe dziri mumva dzandakatenga ndichitengera mwana iyeye ari kumusha. Wake uyu handinatombomutengera because una baba anoshanda. Ndakatengera wangu ari kumusha. Ndizvozvo chaizvo. Alright, hapana kuipa. Saka isi tochingo nokuti ndaradzwa pakuti unokuwachisa iwo matoto ehuku dzonhuwa dzinoti chu dzobva kunhingirikiri uko. Matoto ehuku anonhuwa. Apedza kudaro uida kunopa munhu mari yake. Munoziva kuti akabva kubasa dzimwe nguva pamwe unogona kusvika kuma3 kana kuma4 akambosvika saka unongosvika achipinda mumachira manhuwiro. Unonhuwa huku. So ungaishonhuwa huku. Haunganyima zviti. Apanga zvinhuwira huku mai mwana. Ngasadaro. Aiwa ngape mukadzi mari ngasadaro. Saiko zvino hauna boyfriend? So far ndakamuteerera takataurirana tikarwisisana asi kuti iye ndiye wakungoramba achimutsiridza kana angoramba achimutsiridza ndotsvaka futi.
Okay. Saka ngotaka kumutsiridza iwe unonyengwa futi. Ai, akaramba achimutsiridza dai. Ndoitsvaka futi imwe boyfriend. Sure. Kana baba akanyengwa uchinyengwa umose. Amen chanza nemurume wako ne Friday. Kana masangana mose. Ndeda utaona tandisi chifananidzo. Takangowa kumasowe. Hey, vashakaomba. Uchanoba kwa kumasowe manje. Inini kumasowe ndino wakandibata ndongowaudza chokwadi. Ndosandana tsira nchokwadi ndongotaura. Kusama kana kusasama. Serezini pajarada patinogara vanozviziva. Kuti amai vanongoti chokwadi pfo. Kuti ndakahura hangu because ababa havasi kundipa mari. Hakusi kuhura kutaura nemunhu paWhatsApp pafoni. Nai. Kuhura ndekwakuchinda waisvika achinoka mumba havhuri bhindo ongwana munhu musina munhu ouya kuma9 ndokuhura ikoko. Saka apa pawakabuda musi unoyu uchiwaenda kunohura iwe ukasiya mwana wanga waendepi? Ndandaenda kunotenga chimushonga ndandakuziva ndakanitenga chimushonga nechipepa changu chemazimba kumakula. Wakakuenda kumakula kunotenga chipoizeni chemakonzo ichi. Ndikafamba njira mazimba angu ndikavhura chimushonga changu ndakaona kuti ndakusvika pamba ndikandurura ndikasiya ndarasha kuroti ikoko. Ndikadzoka ndikapinda mumba ndikaisa chipepa changu pasi ndikatora sefi yangu ndikasamburomo ndikachikusha ndikapfira mafuro pasi ndikavata. Akatotambura chimanya kuti munhu akutofa. Kumanya akatenga mukaka. Saka wakatutigwa nemukaka here iwe? Wakamwaka mukaka? Wakamwisa mukaka kaiwe? Apa manakiro awaita. Watenga zveuya uya zichi. Upi? Upi your first choice? Upi your favorite blue? Ultra milk. Ultra milk. Ultra milk. Auya unonaka zveuya. Ndokubva waumwira uchitomwira uchinanzvira iwe uchizoti hauna kana chawatombodya kani. Ndogwedla chilita chose chakatenga. Zvinoita mudumbe. Ndinameta mudungini. Zvomuningina wedu uyu. Laki ndirekuti zvewakakasira ndakazokasira kumwira uromo ndaida kuti awese mari yese pere kuti fu. Uchingomwa mukaka? Kwete kumwa mukaka. Kuhaya moto ndisena nenda kuchipatara. Ndasvika kuchipatara kuya ndoita madhizi nemanesi achiti panodiwa mari ichingobuda. Wowana mari ipapo wotumira mwana. But manje imba haifangi kudaro kuita matricks ekudaro manje kuti mari ibude. Murume ngakupa mukadzi wake mari mune zvakanaka pasina matricks wosara. Ndaida kuita handiti iye unozvidza kuti iye wakambara. Ndozvandaida kumuita isusu. Kuti ndakazokasira hangu kumwira urombo kuti munhu wacho kana akutaura misodzi ne yakubuda saka mukana ndakawata pasi wakuchema. Ndamuka ndikafunga saka unogochemei? Saunochema. Saka baba chedu ane makore mangani? 26 ndo 94. 26? Kwiwo ne mangani saka? 21. Aiwa vanangu ndazvinzwa. 22. Ndazvinzwa vanangu. Aiwa muri vana. Aiwa usambototi vakome utoti mama zvako. Ndatozva 21 uri mwana. Oraiti mwanangu. Oraiti mwanangu zvatichaita nemusi weFriday wacho newe Thursday undifungidze Thursday. Munoziva kuti kudii? Ndandichida kuti banditi wati kwa vana sisi vangu vanouya chichi vese nezvanzi dzake vana vatete vake chichi. Kana vakauya ivavo zvandichataura inini ndozvichaupa zvake hazviupi. Nokuda kwei? Unozvida kuzvitora sengeiya akangwara. Saka uchaenda kumaprofita kunomubatira muteure? Kuti kana akataura vasazvinzwa. Unofanira kuteerera zvangu zvandotaura. Alright. Saka ukunda rini kumaprofita mangwana? Ndokona kuenda chero mangwana. Iyo zvinhasi ndandichiperukotedza buda kaenda kubasa vake. Saka munoenda kwamadzibaba ani? Masabari kuti amene vamwe madzibaba ani ari muzvasuti makau. Saka vanotogona? Haina hangu handiwanzi kuda kufarira kushandidzana namadzibaba. Ndonza ndafari kuda kushandidzana navanhukadzi. Nana madzimai. Saka unoenda kumadzimai api iwe? Nhasi tambori patai tichinda pataenda navo batali taenda kunyanya madzimai kwanei madzimai munezvisuku. Vanogona? Votokaitodzoka mangwana. Saka vanotogonawo? Meno.
zvakaona zvavakambondishambira ndambona zvichimbochinja alright saka chirega tione kune vamwe vengotsvuka dzinorira vengotsvuku ndokwada kuenda vanoroya kamanje vaya unoraisa murume handimuuraisi chaona ndechekuti ndikati batadi takumusha kunodiwa 500 yemwana inobuda ndikati batadi kumba kwako ngatitumire 300 inotumidza ine yatarusha aiwa alright ndozvandingoda okay alright saka chirega titese ndokufonera neThursday undiwaona undirimenda neThursday sisi musakangamwe so that ndibate mabatadi then tona kuti Friday tafamba naye taichiriridza nyaya yacho alright muningina orara bho handiti mwanangu sharp right ndo zvimwe zvezvinhu zvatinenge tinazvo kuma-inbox kuseri pane takachinyapaya ndo vamwe zvinenge zviriko izvi tirikuti munyatsogwisa. Unfortunately vabatani ndafunga ndavasenda kubasa because patataura navo manje vangu vachiri kumba anomaona saka saka tovabata Friday vanenge vari off tinzewo side run vabata guys anomaona zanetire vana vadikava vatori vana imahumbwe chaiyo kindergarten saka zvotoita ichisuka regai tiona kuti vana ava tingavabatsira sei nemusi Friday andika tiona kuti Friday yacho tingabatsira vana ava sei kuti vagwe havo imba yavo ichimira umwe arege chihure handitika umwewopo womukadzi mari kuti achengetewo mwana kumusha handiti so iyi yekutanga ita tinayo iyadi yapera ini nyaya dzandisi kudzibatanidza guys saka ndakudonha musaenda kure ndingodonha nekudzoka musaenda kure ndongodonha nekudzoka then tipinde mune vaviri ava vane kunesana kwavo kwavari kuita nenyaya yemurume ari pakati handitika please don't go anywhere stay tuned.